Hello everyone, this is Prophet Madungwe the Velami Commander. Gaimbo batanya nasi tine mapenzi mpengo mZimbabwe chaikwa nditika Zimbabwe ine 15 million but ina 15 million Zimbabwe ine 1 million vanhu according to heaven. Because muna sina mwari averengwi muna noti madunga anopenga mune anonzi is dead. It's not a person anditika chidhoma chaicho chidhongi chaikwa nditika dhongi chaicho because you know ngati muna akaita kuseni so ndonzi ndopenga anoda hospital anditika Jesu anoti anoda hospital ndi anoenda kwete munari fiti seni so munozati vese vanoti madungu anorwara munozvirwara nezvikensa zvenyu zvirwere nezviedzi zvenyu ende munorapiwa kwete isusu tiri fiti kudai muri kwanzi madungu anopenga ina handipenge varume ndimi musingandinzwisisa nditika saka tine vanhu vanopenga mheni vakaroiwa nani anditika saka muZimbabwe tine 1 million hatina 15 million because asina mwari nemunhu anoti Prophet Madungwe anopenga munhu anonzi is a moving grave haaverengwi saka zvoenzo kuti census mukapiwa chitupa cheZimbabwe mufungidzira kuti mavanhu hamusi vanhu handitika kada unati munhu ngaanzwisise Prophet Madungwe saka million ndi vanhu vanonditenda then vamwe vese havanditenda havasi vanhu hazvina basa kuti une mari uri murume ane zidumbu rakadai wakazodai hakuna zvinhu zvakadaro handinonzwa chidzi Madungwe ngaende kuchipatara indingamezhwa nemunhu ari panyika here madoctors they need me ndingati examine madoctors enyu amunotemba acho andika because I went to heavenly school andika ndikapinda medical schools heaven andika ndoziva kurapa vanhu ndindoto the most anditika doctor anorespectwa panyika kubva kudenga anditika ona uchita doctorate I did doctorate in heaven that was 2016-2017 anditika ndiri munhu anogona zvese anoziva zvese zvakati munhu anofunctiona sei even spiritual even physical anditika then what doctor ina handikwanisi kutestwa nadoctor wepanyama because aita mwana kwandiri aita mfana anditika because the Bible says you submit to the older one anditika itinosubmita munhu anokwanisa kuona mwari akwanisa kudenga doctor wako kana achikwanisa kuona mwari opinda kuheavenly school anditika anokwanisa kundiexamina kwete munhu akangoperera mheno pazvichikoro chenyu chekuAmerica kana kuti chepa United Kingdom ototi kwanzi aziva hapana chaanoziva anditika because zvikoro zvine pazviri limited anditika zvamwari zvine hidden kuvanhu vese anditika so vanhu vese vanoti Prophet Madungwe vanopenga please musiyane nene mupengere kwamakaroirwa anditika handidi zvevanhu vanoswera vachitaura zita rangu ine andika ndiri munhu anoremekedzwa zvevanhu vanoda kundibvisa chiremerero achiti Madungwe anopenga Madungwe ngaende chivarumeka musada kubvisa mungati mwari chaivo God is not of confusion anditika mwari what the heaven kundita the heaven army commander inda muchishora mwari votora munhu the heaven kumuita the heaven army commander imoti kwanzi munhu iye anopenga imi makambona munhu achipinda muarmy anorwara army haipindwi nevanhu vanorwara nditika heaven army iri serious manya nditika heaven army inopindwa nevanhu vari fit angelic nesona Prophet Madungwe nditika army haishandi vanhu vanorwara varwera nditika zvasiyana nezvenyu zvekumabhuza zviya zvekungoti chero munhu ane chicha army ndingatesta health yako vagotesta even chii zvese kuti hana chirwere army haipindwi nevanhu vakadhakwa heaven army iri more than the earthly army yamunoziva because heaven army ine maprotocols andika regai ndikuudzei chimwe chinhu wani zvakare mwari havatori vanhu vakazungaira ukatasa Paul ndiye aiuraya vanhu achiva mozati Paul was right because Paul aidhifita vanhu achishandisa mutemo anditika webhaibheri Paul aisvika nebhaibheri anditika odhifita vanhu anditika vacho vachitori muNew Testament Paul achiri kuold ovadhifita ovauraya anditika mwari vakati munhu ari kudhifita vanhu ndiye wandiri kuda kushoko raMwari Jesu akaita zvekumuburukira anditika vatoda kuti munhu wenyama haangakwanisi kumutendeukira mwari havatori zvidhanana mwari havatori zvanhu zvakaputsa usafungidzira kuti mufundisi wese waunoona anditika wotofungidzira kuti mufundisi maybe akatopusa rari rombe no mwari wandira the best inini I was the best bora ndaita hapana chandaita zvese business ndaita mwari vakati no this person is great anditika rega tichimutora anditika noti zvenyu zvofunza kuti mwari havatori zvinhu zviri simple anditika Paul was the greatest anditika achibva atorwa anditika even pakudzidza ndakadzizodarika mese mimi anditika even vana baba venyu vadiki kwandiri ndi greater than your fathers is here anditika baba vako mudiki chero ani 8 years kwandiri inini I operated in Old Testament in New Testament first world wonder ndiripo ndisati ndiri muheaven army nditika second world wonder ndirimo muUkraine izvozvi ndiri hakuna hondo dzinoitwa ndisipo inini andika because hauzivi pandakatangira hauzivi ndinonzi hanini haundizivi hakuna anondiziva munoti munondiziva inini kana muchindiziva nditika uchitadza kunzwisisa message yengoti back from heaven automatic heaven entry yemari wozofunza kuti ungaziva inini jeka haufanira kundinzwisisa inini hamundinzwisisi because I operated Old Testament andika Abraham ndakashanda naye neOld Testament havana zvamunondiudza Old Testament muexilic chaiko pakanzi shumba dzedza tisu tatirimo munoziva imimi auna Daniel prophet Daniel of Old Testament auna inini saka hauchatozvihwisisi izvozvo anditi Elisha anonzi
John the Baptist anonzi kana muchibelieve ndi Elijah to come anditika indaka operator inini if you believe Elijah to come anditika tichida according to my spiritual realms anditika tine 3 ma spirits but the spirit of Jesus Christ no ineritwa ne povo yes anditika munhu isatinda mana Jesu but the spirit of Jesus Christ tine Elisha kava pana Elisha pana Elijah kana pana Elisha kana pana John the Baptist kana pana William Marion Branham anditika the second spirit ma special spirits tine kava pana prophet Daniel for the Testament yoenda pana John the Revelator yoenda pana prophet Madungwe saka kana chuza kuti I operated the revelation in yangu the book of Daniel in yangu but this is the same spirit yakangobva pana Daniel kana pana Revelation ikoya pandira ndika saka mese muri vana I operated mu exilic Old Testament ndika this spirit the spirit of prophet Madungwe ndo inenge chitaura ndika ndandiri mu Babylon ndika defeata shumba mugombare shumba wozona umwe munhu nhasi ari kuuzumba kana ari pachitungwi zake pa NOP papa ndika otoda defeata prophet Madungwe iyo ndaka defeata shumba inini mu Old Testament ndika ndikaenda aundiudzi ndaka ndine makore akawandisa handisi kwete zvenyu zvokuti mune zvima 20 years zvapana zvamazuva ano munopfeka zvimabhurukwe zvenyu makadzisa munoona kuti mune zera namadungwe mundidzikamira nditi handina size nemi ndiri munhu mukuru handidi zvanhu vanodi handidi zvanhu zita rangu harisirongoti munoswera kana mashaya nyaya nditi zivai zvokutaura muri kudzimba dzenyu handiti kana musingagoni kupimba vasikana murodhi vakomana vechidika handiti zivai tadza kupfimba vasikana kana vakagona kutengera vakadzi venyu mabirthday enyu presents nezvikuvachengeta zvakanaka kuti vaite vakadzi vakanaka makatora vana vevanhu zvinobva vashatisa nekuvatambudza vari mudzimba dzenyu imomo varume vese vane kanza munhu anachiti Madungwe anopenga ari murume munhu iye akatora mukadzi wake haasi kugona kumuchengeta iko zvino asviba kuita black baba vake namai vake vamuchengeta zvino nokamurorere yako ndiri ndiwe chidhanana ungatora mwana vanhu kuisa mumba mako kuti alose value instead yekuti aincrease value onza munhu yachiti Madungwe anopenga ari kupenga ndiani ndiwe uri kupenga because kutadza kuupgrade mukadzi wako andika dzirikazunza mukadzi andichiti tsanura ngaende kuchipatara ndika ndo vanhu vasingazvari vava ndika tine vanhu vasingazvari ngomwa nezviya ndira kuti Madungwe anopenga ngaende kuchipatara tanga mambozvara tone kuti muri vanhu here andika marachita zvakanaka ino vari mandipengi ndezvenyu zvokuda kundidzikisira izvo zvoda kundibvisa chiremerera indi munhu ari fit 100% mwari avatori zvinhu zvakazvidzika vana Moses ndovanga vari magreatest killers regai ndikupedzisirei ndichikudzai this story anditika vanhu vanobvunza kuti ndakuudza ndikati mwari avatori vanhu vakapusa anditika mukanzwa history yangu ndichikura inini ino vari handisi munhu wokutamba naye anditika mukabvunza vesaizi yangu chaiko ndairova vanhu zvisingaiti hakuna munhu aindirova inini anditika saka vanobvunza kuti Madungwe azoti chichi ndinoda kurova kuti amufundisa hachari kuti ndapusa aiwa mwari wakatitora takada ende nanhasi tichiri kugona zvese anditika vanhu vanoza kuva develami ndakatrainwa zvepanyama ndikatrainiwa zvepamweya chimbouya uone panhamba dzangu unozamba chiti Madungwe da kumurova ndokurova zvisingaiti handikana saizi newe fight chaiyo zvinoti zvezva zvechifight chaiyo chibhakera ichi kuti ga vanonazoti ndinati handigoni kurova here indindorova ndakakura bvunzai ndakakura nawo ndarova vese eji yanga pana munhu aindinetsa indina saka ndomuzana nditadevelami komanda kwadze da maybe ndakabata mazai da kukurova mira ndikusiyira nhamba dzangu nepa 06231156 umboona ndokurova zvisingaiti ndoda kwauya ndikukurovera kumba kwako anditika mukadzi wako aripo nevana vako kuti uzive zvokutaura next time unozoti Madungwe ada kurova ini manje ndokurova ukafa unofira mahara anditika unofira mahara unosiya vana vari vadiki ziva vanhu vokutamba navo ndokurova ukafa anditika tezvizoti Madungwe da kurova iwe uruza munoda kurova iwe ndakatrainwa physically spiritual ndokurova ukafa anditika because hazviri ndikaita mufundisi ini ndinobvumidzwa pachevheli ami ndinobvumidzwa kuti zvese zvandada chero ndikasangana nokada kuti kutondibhowa nogona kutora dombo ndikakutema musoro uyoyo imhaka yako because evheli ami ndinobvumidzwa kuti whatsoever I want anditika ndapedza ndakurova futi ndokutora ndoenda newe kukoti yeZimbabwe ndoti munhu anga achindijairirawo anditika muZimbabwe tinetoroti freedom of worship anditika chikoda kunamata zuva iright yako anditika ndoenda newe kukoti ndobva ndati self defense ini ukanditanga kandokupedzera ndobva ndakubata ndoenda newe kukoti ndoti munhu anditanga ndikazo ukanditi chibhakera ndobva ndakurova zvakasimba Jesu kuti kanzi dama ina handisi Jesu amsevelami komanda endiriwe hondo nditi ndezvikuudzana naJesu kanzi Jesu kanzi dama kuti chi angate inina nditi handikupiri kwedama ndokurova 3 dziri chifight chokuti ukanyosona kuti ndobva ndakutora ndoenda newe kukoti ina handiti kuregere zvemangamanga nditi ndoenda newe ndobva ndanati inonzi self defense anditi ndachidaro manje ndobva ndachikusuwa manje inini handina mafanisa handitambi newe inini tamba nevaunotamba navo unondiziva inini ina handitombokuzivi iyo ndounondiziva saka please remekedza vamwe vanhu tiri vanhu vanechiremerera isu kuti zvako zvoda kutiita sonopenga anditika saka ina handipenge anopenga amenere kwa so continue to follow our channels anditika musafollow mafake accounts anditika patwitter unoya kanzi Madungwe TV, paInstagram Madungwe TV
YouTube Madungwe TV zvakare, then TikTok Madungwe TV, then Facebook unoyakanzi Prophet Madungwe Church page andidika ndoyandoshandisa username Talent Madungwe pachurch line yapa namba dzedu dzamazuva ese kaida mabookings ma one on one andidika 0776231156 wobhuka ipo kana mota yako automatic level entry but regai ndipedzise chinhu ndichiti vanoti saka Madungwe anga achitoparidza ipa ndaitoparidza ndiri mumwe yacho yako anditi Jesu akasvika karowa vanhu muchechi vanhu kana vanetsa vanobvunzwa kurohwa chero ini muchechi yeye mukada ndinetsa ndokurohwa hainini komanda Jesu akarohwa vanhu muchechi mandikakurovera uri kumba kwako nokuti wanditaura ndiwende kurovera pamba pako I'm better Jesu akarohwa vanhu muchechi anditi kunonzi Jesus turned the tables akaita hasha vanhu vanobvunza sokuti kati chine matetonani iti nyasha dzisingaita vari musatombondidheri anditi anonzi akaita hasha muchechi akarohwa nematebho akatende matebho sakadikati why are you turning my father's house into the den of robbers zana achiba muchechi Jesu akarohwa vanhu zvisingaiti muchechi anditi saka ndozvakakuzengati Mwari havatori vanhu vakapusa mazungaira anotora vanhu vacho vandorigona even fight Jesu akarohwa vanhu fight anditi saka ipapapa ndikutonama Jesu akarohwa vanhu achitori mumweya ndotori mumweya ipapo ndichipedza ipapapa uye ari kensa yako ndikunamatire anditi pane imwe vhesi futi anotuka kuti go and tell that fox ani achitori mumweya ndotori mumweya ipapa ndichitokudza kuti wakazungaira anditi ndotori mumweya Jesu akarohwa vanhu achitori mumweya saka handibudi mumweya ndiri mumweya ndichitopopota ndiri mumweya ndichitoparidza ndiri mumweya ndichitotsiura ndiri mumweya whatsoever mweya haufi wabva pandiri because ndikupopota anditi ndichitopopota mweya unenge uchitonibatsira kupopota kuti ndikupopotere unyatsoziva zvauri kuita kuti ukwani handiti Mwari vachiitira zvakanaka amen.